utungamiriri wese, the board of elders, ndiremekedza na baba nana mai, ma student pastor ari pakati pedu. Zvikuru sei mfundisi wedu na mai pastor na mai mduma mstara mambo Jesu. Amen. Ruth chapter 4. Ruth chapter 4 from verse 6. Ruth chapter 4 from verse 6. Ruth chapter 4 from verse 6. Ndichaverenga. And the kinsman said, I cannot redeem it for myself, lest I may hinder my own inheritance. Redeem it for yourself, for I cannot. Now this was the manner in the former times of Israel concerning redeeming and concerning changing. For the man plucked off his shoe and gave it to the neighbor, and this was a testimony in Israel. Father, we thank you for your word. Speak to us. Instruct us, correct us. In Jesus' mighty name I pray. Amen. And Father, God bless you, Baba. Thank you so much for coming. Despite situations unosangana nazo. Nokuda kwakuti ma situations anoparidza. Ukapinda mune imwe challenge unonzwa situation ichikudza kuti Mwari haakude kana kuti ndofunga une zvawakatadzira Mwari ameno ma situations imharidzo pachayo zvokuti raparidzwa kudai uchingobuda padoor apa kune phone call yaunogona kureceive otonzwa kuti God is not on your side, but I've discovered kuti rumwe rudo rwaMwari ruri beyond ma situations atinosangana nawo kana wane kukura kana kuti wane kuunderstanda kuti neimwe nguva mudambudziko iroro ukapiwa mamwe maonero unogona kuona kuti Mwari wacho achiri kutondida ini ndiri mudambudziko rakadaro. Ma problems anoparidza, but kune vamwe vanofunga kuti havana ma problems kana vachirumbidza Mwari nekuda kwekuti vakapiwa nyasha dzekuti vakakura kusvika pakugona kuinterpreta. Bible rangu rinoti Josefa ari mujeri akabvunza vamwe vasungwa kuti sei makatsamwa, why are you so sad? Ko mujerika munakidze zvinhu zvakatongooma unofarirei? Kureva kuti kana iye achitobvunza vamwe kuti sei makatsamwa, kurati iye aigona kunge aitone mufaro nokuti Bible rangu rinoti and the Lord was with Joseph in prison. Panongoita disaster ndepekusangana nevanhu vanogona kukupa vhangeri raPaul na Silas rekuti vakarumbidza Mwari vari mujeri havana kutomborara pakati peusiku ndokubva vabuda. Yet your case is different. For 2 years the Lord was with Joseph in prison. He is the same God wa Joseph ndiye same God wa Paul and Silas, but nekuda kwekuri kuendwa nezvazviri kuitirwa naMwari it's different. Saka chono dzimwe nguva chakakutsondora wakanzwa testimony yemumwe yezvaakaitirwa naMwari ukaitora seformula kuti ndofunga ndozvinongofanirwa kuitwa naMwari kumunhu wese. Gamba takatosiyana ndekatiri kuenda kwakasiyana, ramangwana redu nezvakarongwa naMwari kumberi zvakasiyana. Saka pane pamwe pekuti Mwari vane zvavanokutendera kupfuura nemazviri maringe chavari kukugadzirira kumberuko. Saka Joseph anogona kutenderwa kupinda nemujeri for 2 years, but achinamata Mwari wa Paul na Silas wokuti mukangorumbidza chete munoswera mabuda. Saka danger ndeye kupiwa vhangeri raPaul na Silas iwe uri Joseph rese ivhangeri, but Peter akunyura akati ishe ndibatsirei, Lord help me. Haana kukota scripture akati you are the God of Jonah, kana ndikanyura ndinobudira mberi. Irimo nyaya kuti kune munhu akanyura akamedzwa newe vakanobudira kumberi, but Peter akaziva kuti Mwari mukasandibatsira panapa ndinofa because I'm not Jonah. Saka danger ndeye kuti wakaudzwa risiri rako asi iri rivhangeri asi risinei. Jesu paanoporesa blind Bartimaeus anosiyanisa kana paanoporesa rimwe bofu pana John chapter 9. John chapter 9 anotoisa mavhu kumeso utenda unogeza, asi blind Bartimaeus anongonzi chiona. Kurati anodhila nemapofu nemaitiro akatisiyanei. Danger ndeye kuda kuti tiite sekunge takafanana hatina. We are designed to learn from others. We are not designed to copy. Hausi photocopy yomwe munhu, haucopy lifestyle yomwe munhu. Why? Nekuda kwakuti kuri kuendwa nezvazviri kuitirwa naMwari zvakasiyana.
So to some it's very quick kuwana a breakthrough, to some it takes long, but Mwari une chikonzero sei zvichidaro. Sapani pambo kuti unopinzwa mu formula dzewanu kuti ndakangoita 3 days dry fasting chinhu changu chikabuda, wopinda mu 3 days choregera kubuda, watone vhangeri mauri nekuti Mwari akude kana kuti une zvawakatadza, yet washandisa formula yakashandiswa nemumwe but hamuna kufanana. Mufunge tinonamata Mwari mumwe chete, kwatiri kuenda hakuna kufanana, zvakadyarwa naMwari nezvakaiswa naMwari matiri hazvina kumbofanana. Kureva kuti unofanirwa kusvika pa level yekugona kuinterpreta vhangeri rinofanirwa kunge riri rako. Vhangeri rinoparidzirwa munhu wese, asi munhu ane pake paanofanirwa kubata pane chekuita nelife yake, wotsvaka pfungwa yaMwari. Kana ari Samson, Bible rinoti akauraya vazhinji murufu than ari mupenyu. He killed more in his death. Kureva kuti Mwari vanototrasta Samson kusvika pa level yekuti even murufu rwake vanobuda nema results. Saka ukakopa yako Samson kuti ndinofa navo ndinoita ma results yako dzimwe nguva yakasiyana neiyoyo. Saka Bible tinopiwa ma characters akawanda kuti Mwari vakashanda neuyu vachidai, uyu vakaita vachidai, unoti zvakangosiyana siyana asi Mwari wacho mumwe chete. Kana ari Mwari wa Moses anongomuti simudza tsvimbo, Red Sea yovhurika vanhu vapinda, but kana ari wa Joshua anoti vanhu ngavanyike makumbo. Saka kana wakamborirwa muvhangeri raMoses unotoudza Joshua kuti mukuru kama ada kutiyeredza munzwe Mwari, Moses anga asingadaro. Nokuti kana iri time ya Moses vanhu vakatadzira Mwari, Mwari agumbukira vanhu, Moses was a great intercessor. Aitoenda mugomo upfugama oti Mwari amungaparadze vana venyu, amuparadze vanhu venyu. But kana ari Joshua vanhu vakaita nharo naye anoti kana musiri kudai namadhamu nevana tinopinda. Saka unotoona kuti pamwe Joshua haana calling, haana tsitsi nevanhu. Gamba ari kuda kubreeda a generation yevanhu vari more serious, vasinga trust na bishop but vanotsvaka Mwari. Generation ya Moses yanga iri very stubborn nokuti yaingoziva kuti Moses akangokwira mugomo nyaya yedu inogadzirika. But kana vaiswa maoko a Joshua anoti imi kana musiri kuda ini namadhamu nevana ndisitopinda. Ndofunga wakakwenyana kuti natsana vatina kwatinoenda tinokuvadzwa because havana moyo. Gamba pari kuda kugadzirwa a generation, a breed yevanhu vakutsvakawo Mwari, vasingamiriri kuti zvitange zvaitwa but vanoparticipate kuti zvinhu zviitike. So munobviswa maoko aMoses moiswa maoko aJoshua ari same God. Unozvari Joshua paakaita take over hakuna kuitika minana. Aiwa, Joshua paakaita take over Bible rangu rinoti and manna stopped. Munguva ya Mose kwaingobatwa maiki monzi kuchingwa nokuti buda mumatenda chinononga chingwa. But kana Joshua munhu akasarima anofane nzara ari mu promised land. Why? Because Joshua mu promised land, Moses anga ari mu wilderness. Saka ministry yemugwenga yakasiyana nemunzvimbo iri fertile. Saka tino une zvimwe zvawaitirwa nemubereki wako zvaasisa kuitire iye achiri mubereki wako, nokuti newo watowo mubereki wako fanira kuzviitirawo. Unodiwa zvekuti ubatsirwe. Mama wangu nini vachiriko kudomboshawa vaindiyamwisa mukaka. Vachiriko ende havachada. Hazvichaita. Pane nguva yaiti vakaenda nesu kutauni vaipinda neni mutauni vakandibata ruoko. Izvezvi vakada kuzvidzokorora ndindoramba. Ini ndichitozova kuti rudo but runondimakisa. Kurati ndaapane a stage yekuti ndagona kuinterpreta love yaamai kuti iyi inomakisa isi genuine nokuti age haichatendera. So pane nguva yekuti watobuda muservice unosangana nenews dzinorwadza dzekuti unofungidzwa kuti pamwe kunamata kwako uri kuwaste time kana kuti Mwari wacho hakude. Ende zvichida vari kunyika ndo vanotozokudza kuti Mwari wacho ari kupi, maswera muri kumisangano wona zvazvaita. But I want to show you something kuti pane kumwe kuita kwaMwari kwokuti despite ma problems ari kusangana nawo gona kuinterpreta rudo rwake. Vanhu vabuda mu Egypt vachienda kuKenani vakarohwa nenyota for 3 days ndokubva vachitungamirirwa naMoses akadanwa naMwari ndokubva vasvika pane imwe mvura yaivava. Mvura yepamara imvura yakapreservwa naMwari for people of Israel but haina good taste, but he is the good God under the good leadership, but munosvika pane mvura inovava. Dambudziko nderekutadza kuinterpreta rudo pamara nokuti Mara is a picture of love
iyo mvura ichivava. Sei Mwari vakatendera kuti mvura imbovava? Inyaya yekuti mu desert place munonetsa mvura. Saka kana pane mvura yachengeterwa veIsraeri ikawanikwa nevamwe vanhu iri right, inonwiwa ikapera. Saka kuvava was a method to preserve, nokuti haizovava kana Israeri yasvika. Inongovava kuti vazive kuti takachengeterwa, yozotapira kuziva kuti Mwari ane rudo nesu kudarika vamwe vanhu. So there are times yekuti we fail to interpret kuti situation yanga yakaoma, nokuti Mwari vaida kundiratidza kuti kana zvapfava ndini ndakuitira kwete iwewe. So bhuku yaRuth inotaridza kuti mukadzi anonzi Ruth auya zvino kuBethlehem abva kuMoabhu, nyika yezvimwari, but auya kuna Mwari chaiye. But akatanga kuitika mumunda, apinda mumunda kuti achiroorwa akatanga nekurambwa. Iye auya kwaMwari ku right place. The first kinsman redeemer aseri Boaz akanzi mutore ndokubva ati azviite, nokuti ndikamutora ndinokanganisira nhaka yangu, nekuda kwokuti tinofanira kunge tiine vana vanozotora nhaka yemunda. Saka uyu ndacheka record yelife yake, akaroorwa naMalon for 10 years kuMoab, haana kubvira aita mwana. Saka munhu uyu haabereke. And research yavo ndofunga ndeyekudhara iri a bit poor, nokuti vanokasika kujaja kuti kana murume nemukadzi vasina mwana asingabereke mukadzi. I research iri a bit weird. Why? Because you never know. But ndo majajiro aita vanhu. Saka iri kurambirwa Ruthi record yekunzi wakagara 10 years nemurume anobvira waita mwana. Saka ndikangokuroora munda wedu nhaka inobva yaparara because iwewe hausi productive. Saka iri kumurambisa pano, ma-facts are genuine. Akatestwa ne 10 years haana kubvira aita nhumbu kana mwana. Osa kune ma-situations ekuti hazvitizike ndo zvazvanga zviri, haugone kutiza history yako. I remember tamboina noita kapati nevanhu vatakaenda navo kuchikoro kuso. Vanga vakutaura nyaya dzekuchikoro, taisekwa zvimwe zvataitadza, unozoona kuti vanhu havakanganwewo zvavo. But paipe wakatadza spelling ya-accident sure. History hazvitizike. So panapa mukadzi ane record ye 10 years asina mwana. Saka paaroda kupinda pakuroorwa, nyaya inobva yaita resurface. Kuti type yako haite, unotikanganisira zvinhu zvedu. Ipapo uchitoti ndabva kuMoabhu ndauya kuBethlehem, chaunotanga nacho kurambwa. Unoziva kuti kana wapiwa opportunity yekuroorwa futi kechi2, posumuka munhu anokuudza problem yaanga uinayo kumarriage yekutanga, unonyatsona kuti vanhu ava vakanganoenda ndakwandiri kuenda. Saka murume uyu ane ma-facts ari tangible, anobatika, zvekuti Ruth andarisire kuti akafara, ndopaakanzwa kuti nhamo iye ichiri kungonditevera even ndauya kuno. Gamba Mwari une urongwa hwakanaka concerning a life. Kusava nemwana kwake, it was a temporal issue. Nekuda kwekuti Mwari vane favor yavanoda kumupa auya kuBethlehem, kwete kuroorwa ndichero munhu but naBoaz. Saka haugoni kuroorwa naBoaz kana usina kurambwa nevamwe tsano vasiri Boaz. And tsano iyo vanofanira kunge vane ma-facts ari tangible ekuti urambwe. To prove to you kuti Ruth zvake zvina Mwari ende ane nyasha. Pamberi paari kurambwa ipapapa mumunda, uyu paari kuti handigone kumutora, Boaz angatotaura kare kuti ukasamutora inotora. Ende uyu nyange ataura kuti haana kubvira abereka for 10 years, Boaz haana kuti nhasi ruziva, saka regai tisiyane naye. Akati mapedza kutaura ma-disadvantage yake ndipei. Saka uchaona kuti pane vamwe vanhu vakuti kana Mwari akuwanira nyasha, vanokuvenga ngavagare varipo, but nyasha dzekuti vanokuda vauye ngadziwanikwe futi. Vanhu ngavataure marecords ese avanotaura against your life, but kana Mwari afunga kuitira favor life yako, unodiwa vanhu vachitaura zvinoita kuti usadiwe, unobudirira vanhu vachitaura zvinoita kuti usabudirire. Pataurwa pano kunzi handitori type yakadai because haabereka haana kuita mwana, Boaz ndokubva ati iwe uchingorega ini ndiri kutotora. Mwari ngaakupe nyasha dzekudiwa munzvimbo yaunovengwa, munzvimbo yausingatarisirwe nevanhu. Mwari ngaakupe vanhu vanomira newe, vanhu ngavaite sekunge havasi kunzwa ma-errors ako. Tonagirwa zvedu nekufacebook, wamwe vanhu vasumuka comment section vachikutuka, kunosumuka wamwe achiti ndewedu ende tinomira naye. Obva ati musukuzeri akazodai zvanzi totozviziva, tinotomuda zvakadaro. Kune
kune dzimwe nyasha dzekuti vanhu vanosvika pakushotwa. Unoziva kune vanhu vanogona kuita makuhwa uchida kuroorwa, vanoenda nerweseri waudza mukomana anoda kukuroora akazobvisa nhumbu akazodai. But kana nyasha dzaMwari dziri pauri, panomira ropafadzo rekwaBhoazi yokuti mapedza kumudhisa nekumunyomba, we are going to stand with her. Nokuti Mwari une favor yaari kutiudza. Munhu ari kurambirwa kusabereka anobereka. Kurati kusabereka kwake Mwari vaida kuti asiyane nezvisina basa agobereka nemuridzi wemunda. So disadvantage kana kuti nhamo kana kuti problem inogona kukunyepera kuti hauna Mwari. Gamba umwari hwacho huri mukurambwa nezvinhu zvisina basa waonekwa nevaridzi vemunda. Saka Mwari anocreate a temporal challenge, a temporal problem yokuti vamwe vanhu vasiyane newe nokuti havasiwo vakarongwa naMwari kunzi vave newe. Nokuti dai mukadzi yakambenga akabereka aidirwa iyo yekunzi anobereka, oregera kuroorwa naBhoazi oroorwa nemunhu asiri. Saka Mwari vanogadzira a temporal problem wokupa a permanent blessing. Problem yako ndeyekuti problem iri temporal ndo yakakuita kuti uregere kunamata ndokubva watadza kuinterpreta kuti kunogona kuita a temporal problem yakaviga a permanent blessing. Jacob aida kurohwa nemukoma wake Esau. Atoti Mwari ndibatsirei, deliver me from my brother, he's coming against me. Mwari ndokubva varilisa mutumwa anorova munhu ari kuti Mwari ndiri kuda kurohwa. Jacob akarohwa. Kwaari kuenda kuna Esau mukoma wake waari kutya kuti anomurova. But mutumwa paakauya akamurova akamupa message kuti wakomborerwa. Akakuwadzwa akabva ipapo atadza kufamba, but message yaangapiwa ndeyekunzi wapinda. Osa handigone kuinterpreta blessing yemunhu ari kukamina arohwa nokuti vadzimai vake vachimuona across river Jabbok ndofunga vakanzwa tsitsi kuti dhedhe havafambi vachidaro mazuva ese. Chii chaitika? Obva kuti ndakomborerwa. Osa kuna imwe blessing yekuti vanhu vanogona kutadza kuiziva nekuda kwokuti pavari kuona a temporal problem, havasi kuona a permanent blessing. Let me interpret a little bit. Kana ari murume anonzi Jacob, paakarohwa zvanzi wakarohwa hudyu, wakarohwa the loins, and ndokubva ava a weaker person nokuti kana wakuwadzwa you become weak. But Mwari unomanifesta simba rake muutera hwedu. Uchaona kuti paakarohwa akakuwadzwa ndo paari kuenda kunobereka mwana anonzi Benjamin. Benjamin zvinongoreva kuti son of my right hand. Kwakutsvagwa mambo kwaIsraeri wekutanga, iyo profesi yaiva yekuti tsvimbo yekutonga haibve inofanirwa kunge ichibva kwani? KwaJudha. But pakatsvagwa mambo wokutonga kwaIsraeri kwakatorwa wemba yekwaBenjamin. Kureva kuti Mwari akutora muutera hwako ndo maari kuburitsa madzishe. Ushe hwakwaIsraeri hwakabuda rudzi rwakwaBenjamin. Benjamin mwana akaberekwa nababa varohwa vari wika vasisina simba, but asisina simba ndo paanobereka zvine simba zviri kutsvakwa naMwari. So mukoma wake paari kuuya achisangana naye Esau haana kureva Jacob. Why? Nokuti kana watorohwa nedenga rakukuvadza hakuna munhu anotenderwa kukukuvadza. Wakuwadzwa kuti uchiregera kukuvadzwa, wapiwa a wound so that watova nehealing yako. Saka uchiona Bible rinoti nemavanga aJesu takaporeswa. Iwo mavanga ari sign yekukuvadzwa. Amene kana uchigona kuzviinterpreta mushi. Chinoita kuti tipore ndi Jesu akava nemavanga. Yetu kuva nemavanga isign yekuti wakuwara. But Mwari ari kuti mukukuvara ndo munotopora munhu. So uchinobuda muchechi unogona kusangana nenews dzinokudonhedza dzinokurwisa to an extent yekuti unoziona kuti problem iyi inoparidza kwauri kuti hauna mate Mwari zviri serious. Unodzingwa basa after musangano, hakuna power kuchechi kwenyu kwaunopinda, una zvazviri kuita kubusiness rako. But ndakadiscover kuti kune a temporal problem yakaviga a permanent blessing. Nokuti nzwa Ruth ukangozikanwa kunzi unobereka unoroorwa nemunhu ari ordinary, nokuti unofanirwa kuroorwa naBhoazi muridzi wemunda ari mulineage yaKristu yekwaDavid. Saka nyaya yako ndeyekuti Mwari vanokupa a temporal problem inoita kuti usagamuchirike. Vamwe vanhu chakaita kuti vaende mberi vakapiwa favor naMwari yekusagamuchirwa kumashure nokuti kudadirwa dzinonguva kunopa shungu dzekusimuka. Pamwe pacho wakanyanyudiwa ndosaka usina kwawakaenda. So there is a temporal problem yakaviga a permanent blessing.
Ruth kurambwa kwako kunobowa, but ndoda tuinterprete nyaya zvakanaka. Wapedza kurambwa, pane ari ready kuti ndoda kukutora. Usafunga kuti murume uyu akangozvigamuchira easy Boaz pakati ninda akumutora. Ndofunga akaenda nerwesere akati tsano chandiri kumurambira pamwe amuzive. Abereke. Ane 10 years record abereke. Osa pane nguva yekuti Mwari akakuwanira favor. Usafungidzira kuti vanhu vanokufarira havana kunzwa dzimwe nyaya dzako. But Mwari akavapa nyasha dzekuti vagone kungoignore vafambe newe. Vanhu vanonzwa zvakawanda against your life, against your church, against your business. But ukaona vachiramba vakamira newe, Mwari akakonzera kuti vamwe vanhu havagone kusuduruka pauri kana usina ka problem ikako. Pane ka problem kanoorganizwa naMwari so. Munoziva kuti Samson kuti azouraya vaMidhiana vakawanda, vaenemies vakawanda, anga abatwa. Akabatwa zvekuti avauraye. Samson victory yake inotobva pakuti akatobatwa akabviswa maziso. But as a blind man he killed more. Pakuva blind yaitova favor yavasiri kuziva why. Akatumwa assignment is to destroy the Philistines. But problem yake anga ane problem, a personal problem, a character. Aiona mFilistia akanaka kuva Filistia vanofanirwa kuuraya. Aiona chimFilistia chine maeyeshadow chine madimples ndo chaanobva abata. But the assignment is to destroy the Philistines. But anozoona chimwe chine maeyeshadow. Saka abatwa abviswa maziso. Ndo paakaita prayer iri different kubva kumashure. Akati Mwari ndipei simba ndife nawo. Haana waachada because haachaona. Saka akauraya vese vanga varipo. Nokuti mazuva mamwe aingouraya vari muside akabata chimwe chimFilistia. Achiuraya vaFilistia ane chimwe chimFilistia. Church ndinzwe, kune a temporal problem yakaviga a permanent blessing. Kumwe kusadiwa inyaya yekuti Mwari ari kukuda. Kumwe kukanganwikwa inyaya yekuti unofanirwa kurangarirwa pa right time for a right reason. Pamwe pacho wakanyeperwa kunzi spirit of delay, haisi spirit of delay. Mwari ane dzaari kutodelay kwete iwewe. Nokuti dzikakuwana izvezvi hakuna kure kunoendwa. Kune ma problems anotaridza kuti Mwari ari kuside kwako ndonge wagona kuinterpreta ma problems iwayo. Joseph haugona kuva ne connection nevanhu vanozivana namambo kana usinoenda kujeri rinoiswa vanhu vanozivana namambo. Unoenda sei nekupomerwa mhosva. Saka destiny ya Joseph ina mai Potifa mukati vasingamufarire kuti agone kusvika kwaanofanirwa kusvika. So there are times yekuti ma problems are we now. It's not the devil. Uri kutadza kuinterpreta. Satani ada kuti uore moyo uregere kunamata. Achiti ona apa wavengwa, ona apa waitwa zvakati. Pane kumwe kokuti unozofara mangwana. Kuti dai pasina vanhu vakandimukira pachinishi. Ndairamba ndiripo ende hapana kwachinondisvitsa. Ruth unotanga nekurambwa nokuti muarea yawauya ndo yaunofanirwa kudiwa. Area yawauya unofanirwa kuroorwa nemuridzi wemunda kwete nemunhu ari mumunda. Saka munhu ari mumunda anotenderwa kuona ma problems ako. Muridzi wemunda oita overlook ma problems ako. Nhamo yatinayo ndeyekuti nhamo inoparidza kudarika mharidzo. Nekuda kwekuti kana usati wamachuwa wakura, mharidzo yekuchechi inodilutwa nemharidzo yesituation yari kusangana nayo. Unopedzisira usisana namate waura moyo kuti ndofunga Mwari havandide, ndofunga Mwari havasi kundifarira, ndofunga kunamata yangu haisi kunzwiwa. Yeti Mwari vakakunzwa saka vakatendera kuti mvura yepamara ngaimbovava. Unoziva kuti murume wawinayo wakamuwana asina mari akazoita mari. Nekuti dai akaita mari asati awana iwewe anga asingatori iwewe. Ingwana anogara achitaura kuti hausi type yangu. Kungoti maane vana mese. Dai wakamwana ane mari zhinji haina izvezvi anga asingataure newe. Chakaita kuti ataure newe muri ikoko. Kumachonyonyo ikoko. Muri same team, same type. Saka Mwari uyu afunga kuti marriage yako ive yakanaka kumberi akakunyimira munhu wako mari muchatanga. Nokuti dai akaiwana muchatanga anga asingatangewo newe. Kune imwe favor yakaitwa naMwari but haunagona kuinterpreta wakaitreata se problem.
Unozati tine vanhu vasina kubvira vaita pfungwa yekuvaka kana kumusha kuZimbabwe, kusvika rimwe gore kwakangomutswa mumwe munhu naMwari ane mwoyo unenge wakaipa iwo wakanaka, akati munhu wese handisi kuzosaina mamwe mapepa enya hachabuda, ndichaita futi zvemapemiti. Mumwe munhu ndopa akaita wake up akati ndane makore ndiri muno, rega ndingovaka chistendi ndiwane pekusvikira. Gamba mangwana akazoti aiwa taakusaina but musha wako. Osa pane nguva yekutoti pressure iyoyo ndo inoita zvinhu zvako zviite. That's why mu Exodus Mwari afunga kuburitsa vanhu vacho ndo vanga vasati vane pfungwa yekuda kubuda. Why? Nokuti pavaiomeserwa kubasa vai-negotiate for better working conditions ivo vari maslaves. Saka mu Exodus Mwari akatendera Faro kuoma moyo kuitira kuti munhu kana aomerwa moyo ndo paachafunga kuti kwedu kuri nani. Iwe problem yako ndeyekuti una landlord anokufarira. Saka utombofunga pako unotodada nepe munhu kuti hanetse kungoisa mari maaccount. Eka hanetse but uri kunetseka ka una pako. Kune pressure ye-enemy isiri enemy. Unazoda kuti Maria anga nenhumbu yekubereka Jesu but anga toita overdue. Haana kuenda kuBethlehem by choice. Mambo Augustus, Luke chapter 2, ndiye akaisa chirevo decree kuti munhu wese ngaabve pano aende kunyika yake, kunzvimbo yake, toda kuita census. Mary na Joseph vakaenda kuBethlehem by pressure ya mambo ainzi Augustus. Why? Nokuti nhumbu ya Mary ine birthplace more than death. Bethlehem Juda mauri muchaberekwa mambo. Saka ukasava muBethlehem Juda unoita overdue. Saka Mwari vari kutoziva kuti munhu ane nhumbu yechakanaka asi munzvimbo yakanaka panotoda munhu ane moyo wakaipa kuti amupushe kuenda kwakanaka. Saka kune vanhu vanokumukira nokuti Mwari anokuda. Iye kunyanyodiwa ndo problem hombe. Iye unoziva kuti wakaipa chacha akada kukataka unodiwa. Izvo zvinyatsoziva kuti munhu akandida uyo akumanaka handide. Zvinoita kakudiwa nemunhu asingakude. Unozozviona mamurudo kuti handida ada kundishandisa but pakaya kwauri akati I love you hana kuti I hate you. Makaguma pamuchato kunzi you may kiss the bride, mazuvano you may kick, kurova chete. Nhamo inoparidza, maswishenzi anoparidza. Izvezvi wakatomerwa zvokuti kuteerera vhangeri kwacho kuri kure kure. Saka Mwari andipa meseji iyoyi yekuti pamwe pacho haugamuchirike, pamwe pacho pawaitarisira kuti zvichakuitira nani zviri kutiita wesi, gamba muwesi imomo itemporal problem yakaviga a permanent blessing. Jesu victory akaiunza nokuti akarohwa, akakunda nokuti akaenda pamuchinjikwa akarovererwa, ropa nemvura zvikaerera, chechi ikapona. Uri kuona here dai wakaipa akaziva kuti kuroverera Kristu ndokuita kuti misheni yake ingazadzikiswe, aimuregedza. Saka pamwe pacho Mwari anoviga kuvengwa nehondo sekunga hana iwewe, gamba anotoziva kuti hondo iyi inokusvitsa paari kuda kuti usvike. Tine zvinhu zvatinofanira kuti tikacheuka tikatarisa, nyangwe aiva maproblems unonzwa kuti apa Mwari vangu vandifungira chakanaka, nokuti kune maproblems anokusiya wane pane imwe level of thinking nezvimwe zvinhu zvakanaka muupenyu. Kuvengwa, saka Bible richiti all things work out together for good. Panoti panongoreva kuti zvese zvausingadi nezvaunoda, zvaunofarira nezvausingafarire. So uchida kunamatirwa kuti ubude musituation iyoyo, toda kunamatirwa kuti uve nesimba uye nekuunderstanda kuti why uri musituation iyoyo, nokuti Mwari vane chikonzero chavari kushanda nacho nesituation iyoyo kuti vakunze a permanent blessing. Saka nhamo yatinayo ndeyekuti ukangorambwa uri kuBethlehem unochema kuti dai Mwari andida, dai Mwari andirangarira. Muri pamara munochema kuti sei mvura iri kuvava, but ukagona kuinterpreta unoenza rudo rwake rwakavigwa mukuvava kwayo, nokuti dai isina kubvira yavava taisvika yani mwana wamwe vanhu yaenda. Dai vamwe vanhu vakaona murume wako ane mari ainayo vaenda naye, vakatomusiyira iwewe. Une moyo kugamuchira zvese zvese kusvika zvaaraita.
aidiwa nani kwa angari wewe. So favor ya Jehovah ndeyekuti problem yawinayo nhasi gona kuinterpreta namata mwari. Satani ngaashamisike tse uri kufara. Mufaro wako haubve pamamiriro ezvinhu, inobva pakuziva mwari akanaka nguva dzese. Kuti nyangwe ndasangana nedambudziko iri, makarurama uye makatendeka uye mune mufungo wakanaka pamusoro peupenyu hwangu. Saka Jacob achirohwa nokuti mwari vane chakanaka chavanoda kumuitira mulife, chinoberekwa nebattle nechallenge yaari kufesa today. Samurume akapiwa opportunity roora munhu andokubva abvisa bhutsu dzake akati azviite. Type iyi 10 years ari mumarriage anobvira aita mwana, nhaka inozoita sei mumunda. Ane mareasons ari tangible. Usandiudza kuti Ruth akabva afara kuti no it's okay hazvina basa, akabatikana kuti akomana ndapotera kuBethlehem kwa mwari kwacho havasi kundida, vakutaura marecords ekuMoab. Gamba mwari une chikonzero nedambudziko rawinaro today. Imwe nhamo yako yakabva pakuti wakadiwa nemunhu asiri, iko kudiwa kwakanaka, but make sure munhu auya for a right reason and he is sent by God. Why? Nekuda kwekuti wakaipa wacho unogona kuparidza vhangeri raunoda, but isiriro wanofanirwa kuva naro. Imagine mugarden reiden kuti vanhu vakadzingwa mugarden vadya vaguta, iko kuguta kwakanaka, kudya kwakanaka, but vakadya zvokuti vadzingwe. Why? Nokuti nyoka yakaparidza vhangeri rinenge rine deliverance, rinobvisa spirit of limitation. Kunzi makanzi mudye apa musiye apa, aiwa idyai yese. Hamufanirwi kudzvanyirirwa susununguka munhu mugarden rako. But vachingopedza kudya vaguta vakawanikwa vaa panze. Kune imwe danger mulife yaunofanirwa kutya zvikuru sei kudiwa nekufarirwa. Hapasi pese paunodiwa nekufarirwa zvina mwari mukati, uye hapasi pese paunovengwa nokuti mwari akakumaka. 1 Kings chapter 1, musikana ainzi Abishagi akasarudzwa nokuti aiva mhandara, akasarudzwa nokuti anga ari beautiful. Chaakasarudzirwa chii? Zvanzi kuuya mupalasi mamambo David kuzodziisa mambo, kwete kuzodana naye. Saka beauty inokwana papi kuti mwana wevanhu auye kuzodziisa mambo? Unoabhiyusirwa runako irworo. You are so beautiful, you are so beautiful. Ziva reason sei ari kutaura kudaro. Iwe unobva watoita watopanika, wakani so beautiful, wati really unokuwara murile imomo. Abishagi anga akanaka, anga ari mhandara. Unoziva kuti paakasarudzwa kunzi auye kupalasi kwa King David, kuna vanhu vakatorwadziwa nazvo kuti zvake mwanasikana wavanhu aenda, ona izvi. Kana vamwe anamai vakatuka vana vavo kuti mwenyato kupalasu akwamama, gamba yaari kudirwa mukati umu inorwadza. Haasi kudiwa nemunhu anomuda, ari kudiwa namambo vachembera vasisina rudo, vari kungoda kudziiswa chete. Unoziva kuti haana kuroorwa naDavid. Time yekuroorwa yakawestwa ari mugumbeze nemunhu asingamude. Iyo yekupinda mugumbeze nemunhu asingakude yakomo nemazuva ano. Unotoziziva kuti handida tone mukadzi wake but ada kumbodziirwa. Unowesta life yako uchiyemurwa nevanhu, because kana uri mupalasi kuna vanhu vanokuyemura. Zvake ari mukati umu unoyemurwa uri muRange Rover isiri yako, yemunhu asingakude ari kukushandisa. Chii chakavatadzisa kutsvaga magumbeze kuti mambo adzirwe pano kutsvaga mwana umwe munhu? Ndipo panoti vanhu vane spirit yekuyabhisa vanhu havadi nehama dzavo, vanoda kushandisa vamwe vanhu. Anoziva kuti muridzi webhawa kana avaka bhawa rake haadi vana vake vasikana kupinda mubhawa imomo. Ada vamwe vasikana vana vamwe vanhu. Anotengesa madrugs haapute ende haadi kupa kuti vana vake vasvute. Anovaka night club hada kuti vamwe ana baba varari ikoko, iye anenge ari kumba kwake akavaka wacho. Anouya kuseni zotora profit, iwe uchirara imomo. Panyika pano ukasazvingwara unonzwa sengwe kudiwa, nokuti wandoziva anovaka night club anoisa masofa neTV, DS, otosubscriber. Unoti kudiwa iwe kuisirwa TV kubhawa, pobhadharwa DSTV rekuti nebhora unoonera ikoko, ukada chikafu vanobika futi ikoko, ukada vasikana vanounzwa futi. Iro unoona uri kudiwa. Havadi type yako da kukuparadza. The devil is so wicked. Anonoziva kuti doro rinodhaka, but hakuna advert yedoro inoitwa nemunhu akadhakwa.
Wandoziva kuti ikangoitwa nemaclients edu tashaya maclients manyowani. The devil is so wicked. So pane kumwe kudiwa kwaunofanirwa kutya nekubvunza Mwari kuti ndiri kudiwa nepfungwa yaMwari here kuti ndiri kuda kushandiswa nekukuwadzwa. Nerumwe ruvengo rwaunofanirwa kugona kuinterpreta kuti kuvengwa kusagamuchirwa kusafarirwa but zvine chirevo nekuti Mwari pane zvavari kutsvaga kuti zviitike. KuBethlehem hauende nokuti uda unobereka mwana, unoenda nokuti wadzingwa neumwe mambo, but wasvika ikoko uchabereka mwana. Place of birth yanga ine pressure kwete choice. Ende vasvika kuBethlehem hanzi vachida kubereka mwana vakashaya pekuberekera mwana. Jesu is the bread of life. Bethlehem zvinongoreva kuti house of bread. Chingwa chakashaiwa room muimba yechingwa. Zvinongoreva kuti vanhu pamakore vanga vane nhumbu ende vakabereka zvokushayisa Mwari mukana. Chechi inogona kuzviita kakuwanza nyaya dzayo ichisiya Kristu wacho. Kristu andoshaya nzvimbo, vanhu vachitaura nyaya dzawo. Mary kuzoenda kudanga uko haisi choice, vanga vashayiwa. But kutoenda kudanga vashayiwa pekuberekera mwana, ndiMwari anga atomuda hwake. Why? Nokuti kuna mambo ari kuteera achiuraya vana, ende ari kuda kuuraya vana anoenda kuzvipatara kunoberekerwa vana, haaende kudanga nokuti ari kuda munhu kwete mhuka. Sa pamwe pacho God will preserve you nekukupa vanhu vasingakugamuchire. Unonyenyoda kudiwa saka wakakuwadzwa. Kumwe kusagamuchirwa kuna Mwari, kumwe kurejectwa nekuvengwa kuna Mwari. Ndine imwe nzvimbo dai ndakagamuchirwa nzvimbo yedu yandisiri pano nhasi. It was a system yaingoda kundishandisa ikoko. But vakazongoudzana kuti musiye amafundise murodhi, musiye aende. Dai ndisina kuuya kuno, kune kwandaitodiwa nevanhu vaida kundidzikamisa ndichifanirwa kunge ndichifamba. Vanokudza mabenefits onyotsaona kuti beta ningozorora nenchifambirei. Favor muupenyu inouya neimwe nguva yaunofungidzira kuti haasi Mwari, ende dai Mwari varivo vamira neni. Unoziva here kuti Modhekai akayudza mambo urongwa hwakanaka, haana kupiwa reward. Kusvika mumwe musi zvanzi mambo vakabvunza kuti Modhekai akamboitirwei, zvikanzi hapana. But yaiva timing yaJehovha, nokuti musi waakada kuropafadzwa ndo musi wakamukira Hamani achida kuti musoro wake uiswe padanda wa Modhekai. Hamani achingosvika ndokubva abvunzwa namambo kuti kwaanoitira mambo zvakanaka ngaitirwei, ndokubva ataura reward inopiwa munhu waruda kuuraya. Kuti akauya, God's timing ndo ine nyaya. Unogona kugamuchirwa mu wrong time. Saka yekugamuchirwa haisi nyaya, is it the right time? Yekudiwa haisi nyaya, is it the right person? Wakaipa kada kukuataka, haangounza battle chete, pamwe pacho anounza vanhu vanokufarira kuti unyatso damage ukuvadzwe. Time ya Mwari inokosha. Jose ukangodiwa ukangobuda mjeri unodzokera kumba kwenyu. But ukaita sekunge waramwiwa mambo akazorota ukabuda unoita umwe mambo. Nguva ya Mwari yakakosha. Saka kurejectwa nekuvengwa dzimwe nguva rutadza kuinterpreta ndiye Mwari. Saka mumwe munamuvata mfundisi shuwa here dambudziko iro rangatova Mwari nemarwadziro ari kuita. Imwe process inorwadza but result yacho inofadza. Unodiwa zvekuti unofungidzira kuti haasi Mwari ende wakavengwa. Pamwe pacho Ruth wauya mumunda, kune vanhu vasingakanganwa kuti une 10 years usina mwana. Saka utoreke. Ende munhu iyeyo pakutaura pamberi pevanhu kuti azviite kuti ndimutore nenokanganisira nhaka yangu, madimikira ari kutoudza vanhu kuti nhaka hakuna kwaine abereke. Boazi anga aripo achizvinzwa, but nyasha dzaMwari dzakaita kuti uchirambwa mu area kudiwa. Vanhu vanzwa zvikonzero zvinoita kuti vakusiye, asi nyasha kana dzinewe havakusiye. Sanoda kuti wabuda muno kana pakauya phone call yedisaster, kana zvikubasa zvichinetsa, ipa Mwari rumbidzo yake. Akatendeka ari kuziva zvaari kuita Mwari haakurasi. Inyaya yekuti dzimwe nguva situation yauri yauri kutadza kunyatsointerpreta kuti saka ndiri kutodiwa zvakamira kudai so, Mwari ari kutondida zvakamira kudai so, saka Mwari ari kutondifarira zvinhu zvakamira kudai so. Yes, mara inotombovava nokuti ikasvikirwa nerimwe rudzi ichitapira inoniwa ikapera musati mauya.
Saka mukazosvika ichitivavei ndo pamufanirwa kuziva kuti asi Mwari anotida nokuti haizoramba ichivava. Kana yakutapira unobva waziva kuti tanga takachengeterwa but yaichengetwa nekuvava. Saka kune masituations anenge mara anovava ekuti pawaifungidzira kuti ndichagamuchirwa ndichasimudzirwa avadi, kwete nokuti haugone but nokuti Mwari une chirevo chakanaka concerning your destiny. Mufundisi vanhu vacho havandigamuchire, ndinotogona mufunge but vanhu vacho havandidai, but ndaifudza dai Mwari andiwanira nyasha ndagamuchirwa zvinhu zvangu zvafamba. Kune pressure ne pain iri designed for you naMwari kuti uve neblessing. Pamwe pacho Mwari haashande nerugare, anoshanda nenzira dzinokuunzira rugare mangwana. Saka nhamo ndeyekuti nhamo ikakuparidzira inodarika mharidzo yawanzwa, unopedzisira usisanamate nesituation yako. Wakaipa hatomboda kuti unamate kana akuparidzira situation yauinayo. Zvinhu zvirikutoita wesi uchinamata, but unoziva kuti mukuita wesi kwazvo Mwari une mufungo wakanaka neupenyu hwako. The devil haadi kuti unamate. Saka vhangeri rake haana pulpiti yekukuparidzira, anoparidza nemamiriro ezvinhu. Kuti kuchechi ngosimbisana wakomana chinhu hachibudike ichi. Watobva pano kusvika kubasa utodzwa kunzi mashandiro ako iwe hatisi tombokupana apa hatichada. Unodzingwa nokuti une kwakanaka kwaunofanirwa kuenda, but kana usiri kuziziva unochemera pasina kunaka kutobuda misodzi. Ini pandaka discover this calling yekushumira hazvina kuuya nyore. Ndakadzingwa kubasa kwandaishanda, tikaingenja workers committee ikanditsikirira futi. And I was shocked. Handachandatadza havasi kundida pabasa ndikachema. Ini handakusiya basa kuti ndiparidze, ndakatodzingwa. Unotozoona Mwari afamba newe kuti asi paye Mwari kungosangoziva zvangu makaronga paye. Kodai ndichiriko kaiko. Ndinombodzokera kubasa kwandaishanda vamwe vangu vachiriko ende unotonzwa kuti sha wadi kuti tuyewo kwauri. Kwangu manje hakurongerwe munhu ka. Takatongodanwa watina kuzvidana. Why? Because vakuona the better side. But ndibve pari wesi ndakachema. Zvekuti unotsona kuti asi ndaitambisa musodza ndo zvaichemerwa izvozvo. Kana ndiwo hako ungangochemera kuvataya fito swera wakarara pasi pemarori uchitadza kubata maiki kutochema. Mweya kusada kukwira ndege kuchemera kurara pasi perori. Hawaikwirira kupi ndege uri pasi perori pa. But ufunge ndakachema kuti handifanira kubva pasi perori apa. Why? Because handisi kugona kuinterpreta pfungwa yaMwari mune ramangwana. Zvimwe zvinhu zviri kukuchemedza nhasi uri kutowesta misodzi inyaya kuti uri kutadza kuinterpreta. Unoziva kuti Jacob akabatwa maoko enhamo isiku nokuti akainterpreta zvisirizvo. Vakoma vakatora bhachi raJose vakanyika muropa rembudzi. Iye yekusaziva kuti ropa nderani akabatwa maoko nenhamo baba achichemerwa mbudzi. Nenhamo mukuru, nenhamo mukuru. Vanobvisa mari yechema vakatobvisa iyo iri mbudzi. Why? Ari kutadza kuinterpreta nyaya yeropa riri pabhachi. Shuwa ropa rinoreva kuti pane charasikirwa neupenyu, but hauna kuenda dhipa kuti chii. Shuwa kudzinga basa kunoreva kuti hauchabata mari, warasikirwa neline nesource of income, but unogona kutadza kuinterpreta nokuti inzwa salary neblessing zvinhu tu zvakasiyana. Unoti Mwari anotadza kukukomborera nokuti wakadzingwa basa, haumuzive Mwari. Pane paunotozodzokera kubasa uchiudza vanhu kuti kwatava kuri nani kudarika pamaiti dzinga tichichema. Unowesta musodzi uchichemera zvinhu zvisina basa nokuti hausi kuziva pfungwa yaMwari. I'm sure Ruth mumunda umo akatombopukutwa misodzi nevanhu. Sora sikana varume vacho havachada mani. Vakaziva kuti une nyaya dzako so havachada. Akatombo sorry. But after sorry akaenda kwa Boaz. Saka Ruth haagone kudada nokuti ndaroorwa. Kana afunga kutenda Mwari anozwa ndiri type yanga isingarooreke bo ndinorambika nezvikonzero zvazviripo. Ndo zvinokuhambula manje. Zvaigona kuita kuti usagamuchirike zviriko. Saka chakaita kuti ugamuchirike ndiye Mwari. Kupi kwavaigamuchira type yako dai asiri Mwari akakupa nyasha. Why? Because une record inozivikanwa. Vanhu vanokuziva kuti uri dofa una chaunogona. Saka wazogamuchirika sei
ndozva zvinoratidza kuti kana Mwari afunga kuita nyasha neupenyu hwako, anokusiya une madisadvantage obva wava neblessing. Saka chinokuhambula manje kuziva kuti iblessing hayo but type yedu yaite ndiye Mwari. Anokusiya une pekuti pane murume akaporeswa so John chapter 5. Saka Jesu ndokubva amupa instruction yekuti takura nhoo yako, carry your mate. Vanhu vaimupikisa murume uyo vakati watakurirei mate kwete kuti waporerei. Havadi kuti atakure mate. Mate ine problem yei. Mate yanga iri a reminder yokuti kana akufarisa akunakirwa akatarisa mate ozoti takawanirwa nyasha. Tatakachona pa mate kwemaku 38 years. So munhu anoshayiwa a reminder ye problem haagone kuramba achitenda Mwari nekunonata Mwari. Ini kana ndinoparidza kuBulawayo, sometimes I drive, saka ndinomboenda nefamily. Ndakamboshanda kukwekwe pane imwe mine so ndinopfura neipapo. Tinotodrive tenda paka mine. Unoradzawo family kuti andomba mataigara muchiradza vana kuona wedu my generation yemazuva ano tumasalad ka. Shoro mudzakamwe kamba kari kuda kudonha so nemumugodhi mataipinda. Kuti mwanangu ndo kamba kataigara. Unzwana kuti really, ndikati mu really makabuda baba wako. Dai asiri Jesu tiri ku really ikoko. So kamba ikako kanongondiudza kuti tsano dai asiri Mwari. Bozi vamwe vangu vachiriko. Ende kune vakatongwara kudarika nini vakasareko. Ikako ka reminder ikakaka. So kune imwe challenge Mwari anotendera nokusustain kana wakunamata Mwari haugone kufarisa nekudada. Because wanga une 10 years na malona unobvira waita mwana. Hauna kurorerwa advantage, wakatongororerwa sekunge uri kunzwirwa tsitsi. Wanga une disadvantage kudhara. Church ndinzwe, nhamo inoparidza, nhamo inoshumira. Ukadzingwa basa zvinototaura mupfungwa umu. Zvinogona kuti chinja chechi hapasi powerful unodzingwa sei, vanambokunamatira hauna kana covering. Matambudziko ariko asi Mwari anoramba akatendeka. Samson unotobatwa ukabviswa maziso but havakubire result yako, you even kill more in death than when you were alive. Jesu anotobatika otorererwa pamuchinjikwa. Bible robva rati ndokubva akunda, kwete kuti ndokubva akundwa. Atoendeswa pamuchinjikwa arovererwa, ndokubva apiwa zita pamusoro pemazita ose, ndokubva akunda. Kuda kuti imwe victory yako iri muproblem yawinayo izvezvi. Saka nhamo isakuparidzire kudarika vhangeri rezvokwadi rekuti Mwari wakatendeka uye vane rudo neupenyu hwako. Saka ndikaita pass through a challenge, ndinoramba ndichiconfessa the positive. Wonderfully and fearfully made. I'm blessed of the Lord. Iye anoziva rakanaka ramangwana reupenyu hwangu. Saka vanhu vakauya vachida kuedza kundikansela handiko. The best counselor, wonderful counselor is Jesus, who is the word of God. Uchitobva pano unongonosangana nenyaya yekuti unozonzwa kuti kunamata kwacho nofunga hakuna meaning. Kune pain yekuti unotadza kuziva kuti Mwari wacho anokudawo here. Kune machallenges yekuti ukasangana nawo unoti aiwa izvi hazvifanira kusanganikwa nazvo izvi because ndiri munhu anonamata Mwari. Unoziva kuti even uri pastor hausi immune to temptation or to challenge. Unosvika kumba kune drama rekuti kana kuti udze unozoti vakazonzwa zvaitika kwamufundisi zvinoita here. Challenges are there and they are real, but God is faithful. Gona kuinterpreta nyaya yako mushe saRuth. Mumunda mauri kurambwa imomo, munororwa futi munhu mumunda imomo. Zvikonzero zvataurwa vanhu vamboseka. Unozati mumunda baita vanhu vamwe vakadzika. Ndomunga wakangoudzana kuti dzungu angatorwe shuwa isitirimo wekunoko. Munhu akambopinda mumarriage 10 years isitiripo. Nyasha dzacho kana dziriko unodzokororwa mwasati watanga. Asara munhu munhu akarorwa ka2. Kutobvisirwa kechi2. Mwasati abvisirwa ka1. Mareasons nezvikonzero muchori but murume uyu so ari right here. Nyaya haizive, nyaya haizi. Anogona kutoiziva. Nyasha dzikanzerwe nekuti kuna vanhu vakakumaka, unororwa wakamakwa kudaro. Favor yaMwari haibviswe nokuti nyika yauri havakugamuchire.
kune vaibva nyika dzavo vachienda munyika dzevatorwa vachinoitwa madzishe, nokuti nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. Vhangeri yandayazokupa mudikani ndeyekuti challenges are there. Uchitonamata kudai unosangana nezvinhu zvokuti unofunza kuti Mwari akude, asi mufungo wake Mwari pamusoro pelife yako wakanaka. Inombovava pamara but inotapira chete. Mambo Augustus akati bvai pano endai kwamuri kuenda, hausi kungoenda, uri kuenda kunobata chawakatakura. Kune imwe breakthrough inoshanda nepressure kuti manifest. Imwe pfungwa mauri haidyarike kusvika waita vanhu vane pressure nekukuvenga kusvika wane that mindset. Hakuna favor ichamiswa nevanhu kana Mwari ada kuti manifest mulife mako. People they will try, they will manipulate even my systems kana kutotumira vanhu vanokuvenga, but favor yaMwari ndinoiziva. When the enemy comes like a flood, the spirit of the Lord will raise a standard. Saka kune chimwe chero chisingaitike nekuti wanamata, chinoitika nekuti pane zviri kuuya against your life. When the enemy comes, not when you pray. When the enemy comes, not when you pray or fast. Kudava kuti pane kumwe kuuya kwema enemies kune chiprofita. Murume akakandwa muguva akamuka, chakaita kuti vamukande vakaona hondo ichiuya, ndokubva vamukandira muguva raElisha akamuka. Kureva kuti hondo ndo yakauya kuti amuke, yeti hondo inouya kuzouraya, but kune hondo dzinouya kuzomutsa zvakafa. Ndiye murume wokuti akapiwa maiki mchechi kunzi pupura, ndinotenda Mwari nekuda kwehondo. I remember ndikupai this testimony. Mutime yeCovid, somebody called me, a follower, ema message. Ndokubva nditi vanhu havachaungana, but I want saw you preaching in town, so I want to just bless you because hakusikuenda kwamachechi nekudidi. I just love my preaching zako. For the whole year yeCovid I was on salary. Ndambokudzai nai, ndakapiwa pay $300 every month gore rese muCovid. Zvotiri type yekuti pakaenda COVID ndakabatikana. Hako isho yanga ine mari yangu ka. Kwa ndichaiwanika ndakaipirwa COVID iyo. Kusana kuti inodzoka rina kumatimbo chikawo futi. But unozati ndiri kuinterpreta ndiri kune rimwe side idambudziko. Iwe dambudziko richiwa kutozoti mari apa ichabatika. Isiwa mupepeka ndopozati takutombobatawo. Ndakasvika papayroll kubank for the whole year. For the whole year. Zvakonzerwa nekuti kune dambudziko rauya. So harisi rese dambudziko rinouya kuzokuvadza munhu. Kune vanoitirwa zvakanaka neproblem iyo. One day ndaiuya kuJoburg. So ndiri paairport, I met another guy, a Zimbabwean guy, ari based kuno kuSouth Africa. Ndokubva taenda palonje yemuhotel. Ndokubva atanga kunditsanangura kuti munozwa mufundisi, ndiri kufara, business rasimuka. Ndikati chirudzi zvikanzi hondo iri kuMozambique iri kutadzisa zvinhu kutorwa kuBeira kuti zviuye muZimbabwe. Saka vakushandisa Durban. Saka marori edu isusu akawana contract kuDurban nekuda kwekuti kuMozambique kwaita hondo. Munhu anoita mari nehondo. Kutota mfunge munhu wacho mafarira ndiri kuita ka. Ari kufara nei hanzi kune hondo kuMozambique. Iri kupedza vanhu kuti tiri kusimuka nayo. Nokuti border uko vavhara manje. Saka vakutora kuport yeDurban. Saka matrucks edu every day ari kusumuka ari pa about 20 achiuya muZimbabwe kusupply chinhu. Nhamo inhamo kumunhu ari kusaidi risiriro. Rugare kumunhu ane nyasha dzake naMwari wake musituation iyo. Saka nyaya ndeyekuramba uchida Mwari nekunamata Mwari mamiriro akaipa iwayo, nokuti mamiriro akaipa iwayo Mwari wako anoramba akatendeka. Dai Mwari atiwanira nyasha. Usaparidzirwe nesituation, iudze zvingaome zvinganetse, but Mwari vakatendeka, ndicharamba ndichinamata Mwari nekurumbidza Mwari. Situation inoparidza.
tapa dai ndo panga pane breakthrough yako dai watiitirwa favor, ona vanhu vasikukufarira, utochema utobuda musodzi, unochemera zvinhu zvaunozoona kuti wakatambisa musodzi yako. Nokuti kune zviri beta zviri nani zvauri kutadza kuona today nokuti uri musituation inorwadza. I want us to pray. Mwari atipe the courage yekuramba tichimunamata. Why? Nokuti zviri kurongwa nevanhu hazvitatise urongwa hwaMwari kumanifesta. Kana ukasadiwa mumunda imomo, Mwari anokumutsira munhu anokuda. Ukasagamuchirwa, Mwari anokumutsira vanhu vanokugamuchira. Ukasatendwa, Mwari anokupa vanokutenda. Saka sei Mwari achitendera kuti apa ugamuchirwe, apa ugamuchirwa, anoda kuti urambe une trust in him, nekuti unoziva manje kuti nditori type isingagamuchirikewo futi, but ukaona taakugamuchirwa ndiMwari. Andikune munhu akakudzana ndabasa newe, ukasangana nemunhu ari kuti andirare nichikufunga. Mwari hakushayire munhu wako, hakushayire. But sei utanga watenderwa kusangana neizvozvo kuitira mangwana urege kuva nepride. Uri type isingadike, but Mwari akakupa munhu anokuda. Kuna vanhu vasina basa newe, but Mwari akakupa vane basa newe. Kuna vanhu vasingagamuchire zvaunoita, but Mwari unokumutsira vanhu vanokugamuchirawo. So I want us to pray. You can stand. Ndokumbira tisimuke tinamati. Nyasha dza Ruth. Munyika iyo yaunonza usimuke, Mwari ngaakumutsire vanhu vanomira newe. Business rakamakwa riri kushayiwa matenda, ngakunzwawo mwana unoti tiri kuda kushanda newe. Zvekuti vanoziva marecords nemadisadvantage ako kuti unobvira waita mwana uri kuMoabhu nekudi ndati tiri kuda kuzviisa paside. Tiri kuda kutsvaka dzimwe nyasha dzekuti nevasingatide vachaona kuti kune kwatinotodiwa. Vasingade kuti mari ibatike vachanzwa kuti nematenda atiri kuwana. Vanhu havadzivise nyasha dzaMwari kubata pauri. Mumunda imomo Mwari hakuendese ku next door. Mumunda imomo mauri kurambirwa imomo mune vanhu vari kutoti tiripo tinomira naye. Tiratide nenyasha idzodzo in prayer. Unoziva situation yako, unoziva kusagamuchirwa kwako, unoziva kusatendwa kwako, unoshanda nesimba but unoshandira vanhu vasingaku appreciate. May God raise somebody who appreciate you better. Mwoyo wokushandiswa ngaupere, Mwari ngaakupe vanhu vanovhuma kumira newe for your better. Hana basa, hagone, hana basa. Pane zvaunogona, kune ku platform yaunofanira kucreate. I want us to pray. The God of Ruth. The God of Ruth. Mumunda imomo mauri kurambwa imomo, munyika iyoyo, pakampani ipapo, mufamily iyoyo, Mwari ngaakuitire nyasha. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Faithful God, ancient of days, everlasting Father, the Holy One, the God of Israel. Kudzwai baba vongwai namatwai remekedzwai mutsvene. Makamurangarira Ruth munzvimbo yaasiri kugamuchirwa, makamutsa vanomugamuchira. Munzvimbo yaasiri kutendwa, makamutsa vanhu vanomutenda. Munzvimbo yaasiri kudiwa, makamutsa vanomuda. Mwari, ndiri kutaura chizoro chefevha, chizoro chefevha, chizoro chefevha, chizoro chenyasha. Munzvimbo yaasingatendwe, mutsai vanhu vanomutenda. Munzvimbo yaasingadiwe, mutsai vanhu vanomuda. Munzvimbo yaasingagamuchirwe, mutsai vanhu vanomugamuchira. Ndinotaura chizoro chefevha, ndinotaura chizoro chefevha, ndinotaura chizoro chefevha, ndinotaura nyasha, ndinotaura nyasha, ndinotaura nyasha. Basa raanobata ngaende paano appreciatwa, basa raanobata ngaende paano gamuchirwawo, basa raanobata Mwari ngaregere kushandiswa, ngaregere kuabuswa. Ndiri kutaura chizoro chefevha, ndiri kutaura chizoro chefevha, ndiri kutaura chizoro chefevha paupenyu hwaRuthi. Mwari, mumunda maanonzi haana mwana, mumunda maanonzi anokanganisa nhaka,
Mupei vanhu vanomira naye. A destiny helper, a destiny helper, a destiny helper. Business rake ngarirangarirwe, business rake ngarirangarirwe, basa rake ngarirangarirwe, mhuri yake ngairangarirwe. Zvaanogona Mwari, mucreate a platform, mupei platform inotendwa yaanogamuchirwa. Basa raanobata, zvaanobata Mwari, zvaanobata ngachiendeke nezita raJesu. I want us to raise your hands. I want to make a declaration. Just raise your hands. Father, in the mighty name of Jesus, gift ya makamupa, talent ya makamupa, basa ra makamupa, mutsai vanhu vanomutenda nekumugamuchira. Mweya wokureject kwa baba mu same field imomo, munyika ino yeSouth Africa, mu field yake iyoyo Mwari, chimutsai vanhu vane moyo neupenyu hwake, vasingamudenda vanzwa, asi ndiri kutaura favor, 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 favor pamusoro pemaoko aya Mwari. Paanobata Mwari ngaappreciatwe, ngaabate mari yakafanira, ngaasangane nefavor munzvimbo yaanonzi adiwe. Mupei vanhu vanomuda, mupei vanhu vanomugamuchira area yaakavengwa iyoyo. Baba, ndiri kutaura, when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard. Sumudzai chiero, sumudzai chiero munyika yeSouth Africa, munyika yavatorwa. Makarangarira Esther akava Queen Esther, makarangarira Mordecai akasimudzirwa munzvimbo ina Namani asingade kumuona. Baba, nekuvengwa kwese kwaakaitwa munhu, ndiri kutaura chizoro chefavor, chizoro chefavor mufield yake, ushumiri hwake, basa rake, zvaanobata Mwari. Mutsai vanomira naye mumunda imomo, mumunda imomo, mumunda imomo, mumunda imomo. Mutsai vanhu vanomira naye. Let me pray this prayer. It takes a favor kuti mu same field yauri pasumuka vanhu vataura against you, pongosumuka munhu anoti no, ndinomutora. Kunotorwa kune imwe nzvimbo dzimwe nyaya, but mu same area pasumuka munhu ari pa next oti uyo aroreka abereki, posumuka mumwe pa next up oti ndiri kutora zvakadaro. It takes special favor. Tine vanhu vanobata zvinhu nemaoko zvavanogona, but havawane mibhadharo yakaringana, vanoabuswa. Kune vanhu vari kuita basa raunoita vane zviri nani. Why? Nokuti vakawana nyasha dzekuzviitira kwavanogamuchirika. Ndoda kuti mweya wokukushandisa, mweya wokuti zvaunobata zviregere kuva nepundutso, Mwari ngaakumutsire vanhu. Iwo unoziva zvaunoita zvine mari zhinji, but pane mweya wakavhara kuti utadze kuenda paunonyatso appreciate. Unorigona basa iroro, maclients ari kutouya nekuda kwako uri panzvimbo iyoyo, but vanongokutarisira pasi havakubhadhare. Ndoda kuti Mwari akumutsire vanhu vanodawo iwewe, despite kuti kune vasingakude, vakakumaka, vasingakufarire munyika iyoyo, pakambani iyoyo, mumhuri iyoyo. Mwari ngaasimudze varume nemadzimai vanoti uyu tichamira naye. Mwari ngaasimudzewo nyangwe neimwe kambani inoti taakudawo mashandiro ake tishande naye. Vanhu ngavataure zvavanotaura against your life, but ndaakudeclare favor in the mighty name of Jesus. I decree and I declare favor. Favor upon your hands, favor upon your business, favor upon your family, favor upon your health, in the mighty name of Jesus.